Handisonyatsoziva kuti how look at me ndakalukawo sei. Hatayo ndingoti timu rangu ka kune vangu vasati vasekerera, toda kuti tingosekerera. Kune vaya vangu vasati vambosekerera unhasi, timbotorawo nguva yekusekerera nekufara. Handiti ka paripo pamwe paunozosvika pakungozofara, chirongo chirwadziwo chirongo uchiita sei ka. Handisonyatsoziva ndakaluka boy iri ndimukuzviona ikoko ndakanyatsoluka zvekubuda paTV iri. Asi sutu yandakapfeka zvoi inoita uri nani bhozi ndo yatakuenda nayo kupi kunocheresa. Zvangu tarara mutoko senda, tarara pano pamutoko senda nhasi uno. So hama dzangu, paripo pamwe paunosvika paunyatsoona kuti zvishuwa apa pachapanguda kuita sei kungosekerera, pauda kungofara uchionekana nehama yako kana ichinge yakusiya. Handiti paripo haiwa vanhu vakarwadziwa. Tiri kuona makomenzi kwese kumaplatform ese tiri kufamba tichitarisa tichiona kuti zveshuwa sezvandakangotaura rimwe rezuva rikati hadai nandirini ndinotonga ka, hadai ndakatongotaura kutoti apa ngapaindiro so. Handisi kureva kutonga ikoko kwamuritarisira kwaMajor Street, ndikuri dai nandirini ndinokwanisa kutaura. Ndatongotaura kuti aiwa tatenda pinjisi, aiwa tatenda pinjisi, mungopesa ikoko. But iko zvino munhu wese aratidza kuti atogamuchira. Saka tese tatozvigamuchira, ndozviziva kuti zvitori paground. Mukaenda paYouTube yakanzi tatenda pinjisi, pane mabasa ese akaitwa namukoma tatenda pinjisi ipapo. Kune vamwe vati masongo acho ndomawana kupi, masongo acho ndoita sei ipapo. Mukangonyora kuti tatenda pinjisi paYouTube, kune vamwe vanhu vaitoshuta malive show, machane waishuta malive show ati mukoma tatenda pinjisi, zvese zviripo. Kune vanhu mafotos, mukaenda paFacebook pachichi atoripo masongo nemavidhiyo nemafotos amukoma tatenda pinjisi. Kune vamwe varoti nditotsvagawo mafotos avo, ipapo munomawana. Takaona nezuro takanga tana mukoma Sulumani Chimbetu, vana mukoma tatenda pinjisi, sorry ndatojaira mukoma tatenda pinjisi, vana Makingwazi, vana Gringold, vana Mbudzi Yadhura, matisi akawanda, vana Time Mubande, vana matisi ese, ngandoti matisi ese, vana mukoma Makumbe, baba Harare vakanga varipo, King David vakanga varipo, vanhu vakawanda. Kurati nyika yakarwadziwa, nyika yakarasikirwa nevamwe vatisina kutenge tichitokwanisa kuonawo vakanga variko. Vanhu vakauya, bhodhi yakapinda musha, zvese zvakaitika. So tatoona kuti ndofunga vanhu vaiona magigi rakaitwa, vanhu vakafara, magitara akariedzwa, ngoma dzakaswera dzirohwa, vanhu vakaimba kana kumbooma pahuro, vanhu vakafara. Wakambochema zvokuti unosvikira pakufara vanhu vachirohwa ngoma, vachisvikira pakuti aiwa parufu apa ka, aiwa vanhu vauya. Unofungidzira pamwe munhu ana vanhu ka, but unozonyatsoona kuti aiwa muchindo yanga nevanhu ya. Taitombokumbira kuti paredhiyo ka iko zvino maDJ chimboitai muchionawo vanhu vakaita sevava vasati vafa. Varume vanhu vane zvipo kumana, but kumaredhiyo kundonesa kuti ndofunga ndokuri kufira zvinhu zvese. Kuna vamwe vanhu vasina maYouTube, kuna vamwe vasina maFacebook, but masupporters enyu vanhu vekuredhiyo ka vari muvanhu mukati umu, ndio mune vanhu venyu. But imimi maimbo kuitika ndiri kuti redhiyo inozoita kunge ine masupporter mashoma ka, nemhaka kuti muri kuridza zvinhu zvenge zvisina vanhu. Ng'ombe ikorere pamaketi varume, kana songo yangobva kustudio isina kumira zvakanaka ka, hapana. Vana Mudhara Ngolomi, vana Mudhara Makumbe, vana Chief Sport Levels Fantani vanotonyatso kukuudza kuti songo yaina kumira boy. Vana Magician vaya, vana uyo vese maproducer, maproducer ese, vana Olani chichi kwaMutare uya anorekodhera mamadhokasi. Vanhu vese vaya vanhu vanotokuudza kuti songo yako songo yaina kwairi kuenda. But masongo aya ndo ari kungoenda asina kwaari kuenda, ari kungonanga kuredhiyo, unosvika utonzi abhadharirwa marotorire. But ukatarisa kuti mukoma tatenda pinjisi kazhinji chaicho kumasongo awo ka, kuti utozoenzwa paredhiyo, unenge uchitoiridza ndiwo paredhiyo pako. But hazvisi kureva kuti munhu asi kugona kuridza, munhu anenge achitoridza, but munhu iye kuti vamwe vazhinji vanozosaina chete. But munhu ane masongo ana dhikinya, ane masongo atonakidza, ari pamashure pacho. Chero yangu yandakaita namukoma tatenda pinjisi asina ndamboenzwa ichirira paredhiyo, asina ndatomboenzwa, zvichapera.
itoripo inonzi zvichapera, itoripo pachannel papo pepepedu hatina kumboinzwa, but isong yakatopenga inotodzidzisa indori nemharidzo yakapenga, but handisi kuziva kuti pamwe zvechifamba sei kumatv ikoko kana vhidhiyo racho hatamboriona kana kumboita sei, haritorina kana kwarakamboenda. Saka nawo yangu wanyaya kuti tinotongotiwo vatsigiri vaya maartistika anogona indai YouTube platforms avo nemachichi nevamwe vanonge vachikandawo, pane mamwe sezvakaita vana Zigo vaive vanhu vokuti vakatoona kuti munhu yanogona, vana Uncle Saint, vana uyu DJT1 kwamutare uyo, vanhu vaive kuti vakaona kuti uwo unotogona zvauri kutoita vanotora chinhu chako vobva chese voidaiso, kana ana Zim inonji Zim talent ndio mazimu chishiya, unotoona matisa achokandwa ikoko. Ndakaita song inonzi tauya kuzovhota inini, tauya kuzovhota pakaitwa maelection anjezvizi 2000 something masure ko, handiti yakatenderera maplatform ese, but radio yanamborira yakatotenderera ikaplayiwa ikaitwa sei izvo zviso tine independence, handiti taita song yekuti aino haisi musangano, haisi yaningi, haisi ndeye independence, handiti hazvirire kuredio, hatizviwi zvirira, tinongoita zvinhu zvitobuda zvichienda kuvanhu, because isusu tinenge tichizama kuti vanhu vatigeresana navo vazive zvo zviri kuitika, vanhu vazive kuti tiri kubva kupi tiri kuenda kupi, but zviya zviite sei hazisi kuita. Saka nawo tiri kufara tichipemberera gamba redu. Ndakaona mfana uyu Jalavu anzi iye wacho Culture Love, yes Malavu Culture Love akabudisa song so unonyatsa kunzwa kuti munhu aungoimbwe usingagoni, aungotauri newo indai kana pa YouTube mutarisa kuti ingori nyaya tatenda pinjisi kubva kokutanga kungonyora kuti unotoona tenda pinjisi inosvika kompyuta itopesa yega, kana inga foni yako inototypa yega kutopesa kuti tende, ukanyora izvezvizvi pa YouTube unoona iya kutonyora kuti tenda pinjisi. Saka ukura kuti munhu iye anenge ane vanhu vangani vanhu vari kufa mukati umu, but vanenge havana kuvarinda, but tiri kutaura isusu kunga mafunction torai vaartisti ivavo vanenge vasina kazhinji chinotiuraya nyaya kuti tisina mari, ma-MP please, ma-MP nemakansela nevamwe vanongomaona repo ande kumaona repos maona repo tiri kukumbira kuti kana mukanzwa kuti mupaita kamoto apo, handiti teedzai kamoto kaimuone kuti kari kufamba sei, kana mukaona pane utsi huri kuti endaipo muone kuti chii chiri kuitika ipapo, musangonanga pane moto chete kuti pese pane moto ndo pamwe muchiti toda kunodai so. Dzvarai maona repo, dzvarai ma-MP, dzvarai vanhu ma-businessmen, dzvarai kuvanhu vari kusimuka ava, mufambe navo. Tarisai kuzina tatenda pinjisi dai bamuri imimi maema-brand ambassador makamupawo mabasa ari ambassador kwakati, ari ambassador kwakati, kambani yenyu apa yazomira sei, handiye tongotaura kunzi aiwa mukomana akabvira apa akaenda, but iko zvino hainasi kunyatsoziva kuti kambani yanga ichinyatsomirira nana mukoma tatenda pinjisi ndeipi, asina handichazoudzwa wangu nana mukoma ward ndovachazondiudza, ndichazovabvunza mukoma ward pinjisi kuti yanga iri kambani ipi yataiziva kuti iyi ndo kambani yavo mukoma tatenda pinjisi yaimira navo kuti chero akarwara izvizvi yaimhanya itosvika panzvimbo yotodai so. Dai izvezvizvi vakanga vane kambani yavo yavimira navo dai vakanangiswa private hospital kana kupinza mundege vakandomanya kana kune dzimwe nzvimbo kana kune dzimwe nyika dzinozikamwa kuti iyi ikatosvika ikadai soka inotokurumidza kuita sei kutodai soso. Bozi ukatarisa kuti tisingatauri kuti munomu vaikwanisa kusapora, but chinoitika ndechekuti kuzvipatara da kutaura chokwadi, kuzvipatara handitika kunogona kudiwa chinhu chotodiwa agency papo chechida kutotengwa, wotarisa kuti vanhu vanenge varipo vanenge vasina mari yacho yekuita sei yekutenga. Bozi muzvipatara hamuvharwi, chipatara chivharwi uye vanhu vanenge vachingoripo, handikuona. But chinoitika ndechekuti muzvipatara macho imomo pane chinhu chinogona kunge chinzi hachipo, ndo chiri kutodiwa izvezvi agency kuti chitota sei chitodai. Vanhu vazhinji vari kushayiwa simbi, mari yekutenga simbi, handiti muchipatara mai musina simbi yekuti tikwanisa kukupa, bozi simbi inenge ichidhura, inotengwa kana kunze kwenyika, inotengwa kupi. But ndimeke kuti iwe seartist unenge usina backup, unongosvika mukutongofa pasina chinhu. Sezvatakangoitawo isusu kachongwa anozikamwa, haiwa tiri kunyeperai, kachongwa anozikamwa zvisingaiti. Ukaona munhu asingatozivi kachongweka haisi mhosva yake, but kachongwa anozikamwa. Jehovha nera moyo, severe pamuganhu, nambata kuchihure, zvese izvozvo zvatakaita zvikatenderera nyika yese kusvikira kumusoro kwacho ikoko zvakatosvika.
but andina backup techingoriwo vanhu chingoriwo vanhu vachingoda izvo ndo zvatotaura kuti sezvakaita mukoma tatenda pinzi dai vanga ne backup chaichai handiti yakasimba sezvandofunga inini backup nditotaura kuti dai pachizikanwa pamaredhiyo dai vasina kungogumira pana saina but inyaya kuti unozoita like wangoita hiti ndobva yatongopera unoita like artist akapera but unenge usina kupera why chinoita kuti wakapera chii inyaya yekuti unenge wangonzi turu wanzi turu paredhiyo urira paunongoita like wakuda kubudisa rimwe album roita like rauya kuzovharira song yapozi song yendo inenge iyachariri but isu kuti isabudisa zvinhu ka inini yezo ndotoziva kuti ndinotone madrama angu andotoziva kuti drama iri rikarira kusvikira apa kuzobva apa kusvikira pandinofanga ndatorita phase out ndendafanga kubudisa rimwe ese makambani ese amunoona ashure madrama anoacta maactors aya avarambi vakatimira drama ono drama ndo rakadiwa nevanhu saka kuti vanotoita rimwe rotoita hiti rimwe rodzika rimwe but maviews ka haarege kuona maviewers haarege kuona nekuti kwanzi iri harina kunyanya kunakidza kudarika riya vanoramba vachitobuditsa bozi zvinhu zvaive zviri mupfungwa dzedu nemumwoyo medu kuti zvingazvibude zvichiinda kuvanhu saka tiri kuti isusu kwamuri ikoko imimi vane makambani nevane chichi musazongobudikira kuti musi wekufa ndo pamozobudikira muchiti kachongwe akatirwadza tatenda pinjisi akazodai hatidi kudaro timu rangu ngatimirei tese ngatimirei pamwe chete ngatimirei pamwe chete saka isusu andikona Fusion Pesi payakanditira zvakatondiitira vana mudhara mukumba in Africa vakanditira zvakanditira kubva 2015 mudhara mukumba vanhu havazorani chete chinoitika ndechekuti vanhu vanenge vachitariswa kuti tikakusima apa unofanira uchizosvika apa toona kuti uri kuendera mberi here kana kuti uri kutodonha down andikona saka izvo tirongoramba chisesekedzwa in Africa vana mudhara mukumba varamba vachingomira nesu vachitibetsera vachita sei andikona but chokwadi chitoripo ndechekuti maartist ane matalents asi kuonekwa pari kuonekwa maartist anenge achitone mbashito dzawo dzokuti akangobuda akangoti yes guvhu iwe une zimusana rako boom zvachatorera chinhu ichocho mangwana chotopera ko ava vamwe vari kunyora vachitora time yavo vachinyora murumbo vadiwo kumbovaonawo mumboridzawo zvinhu zvinoteerereka zvo zvamunyatsonzvisa kuti chinhu chiri kuteerereka right nhasi ndofunga ndozuva rechionikedza namukoma tatenda pinjisi tichange tichingokukandirai isusu sezvakaita inini handikwanisi kuti parufu ndichitotorana mavhidhiyo todai zvinotoninetsa ndinotongotaimirawo time yangu yandetatongoona sezvizvi kusendi mwatasa mavhidhiyo angu achingi ndekusendi paisa apa tichingoitoita hereka tiri muvanhu vemu titomhorosana nevamwe vatasati tatomboona navo tiri kutosanganiswa nerufu rwamukoma tatenda pinjisi tichitoita se tichitodaro saka parufu ndikuda pamwe kana vakutovigwa ndopano but mazhinji acho hatichitotora tipafuka tichitotorwawo tine vamwewo saka hazvibetseri manje ndechinasa kuti hazvibetseri nditorwe ndichibhigara nevanhu ndichida iso parufu asi zvandendafambira chokwadi kuudza chokwadi hama dzangu tiri kusangana maartist kuita sei iyo profile yandichanoradzawo vana vangu kumba yandoradzawo mhuri kumba kuti no kwandandaenda kuyaona vanhu vatachisangana navo tatichidai kwete zvokuti ndinoya pasocial media ndokuisirai kuti ndani chimhorosana nanababa ningi ndachimhorosana namukoma haiwa asi zvandindafambira kuno kuteta uya zvoita se zvochema toita zvatitafambira totoita se totodzokera kumba saka kune vavo vari kuona pane vari kunge vachibroadcasta zvinenge zvichiitika ipapo mukataza mafacebook mukataza paipai pane vari kuita se pane vari kukanda so inini ndiringotaura kuti ayo muno takuenda tikangopedza kudya apa takuita sei takuenda uzosvika kuya kuenda kuzowira mubhodho ndichida chikafu hazvizoiti zvakanaka ndichatongoendawo chete sei but ndichingokuudzai kuti zvazvofamba sei but ndezvamangwana ndomuka kusendi ndichikuitirai futi imwe update kuti zvakamira sei but tiri kungokumbirawo kwamuri ikoko nemiwo maartist ari kusimuka nemasongo anyazigamwa kuti muartist uyu kauyu anodai so kune vamwe vakazonzi vawanikwa vachiba vachiita sei vawanikwa vachiba vakazoita sei vakazotanga kutengerwa dzimba nechichichichichi vatonzi apera azoita sei mukatarisa mudhara uya uyeka munhu akanga andopisa chero naizvezvi andopisa but problem ndeyekuti vanhu vanokuregera kuti wange waita sei wapera kupera kwatotaura sokupera kuti hauchagoni kuimba kana hauchagoni kubudisa zvinhu unenge wadziki watora time usingachabudi ukangotora time usingabudisi kana 2 weeks muzimbabwe tete chitoti wapera ukangotora time usina chinhu chiri kutrenda chetototi waita se wapera saka manzi mudhara uya akazowanikwa achibadoro iye akazodai afungwa kuti tepe kuwanikwa badoro mudhara chero inini ndakatoshora kati inyaya chetoti vanhu vanozoda kungokumanyira waita se wadai
wozoyambutswa ipapo kana nguva yamwari tese, but musarega vanhu vachidona. Inini sendotoziva kuti ndikatoreso ndikatoda mari kuenda kustudio ndikaishayiwa handichatoendi kustudio, ndoenda kodii, ndoenda nei ndisina studio. Capital Studios inongozongotaura chamani uya uita se kuti titoatenda Capital Studios ndo kwatinogara tichingobudisa zvinhu zvedu kubva madrama patakatanga kubudisa madrama. Capital Studios inongomira nesu inongoti uya atiite basa tinde mberi, one day kachongo uchaita se uchayambuka. Madrama esa mota tichingoshuta ya Capital Studios atina sendra tobhadhara, but munhu ari kutotaura kuti ano one day kachongo achaita se achayambuka zvozodai. Saka ndozvo vanhu vatikushuvira uye wavo kuti dai taiwana vanhu vanozototi ano iwo chichi kunetsa chiuya kudai. Saka tatenda iko zvino ndafree manje mukoma tatenda pinjisi kune vese vari kurwadzwa. Kune vamwe vari kutanga kutobatawo nhasi chirongwa nevari kutanga kusiziwawo nhasi mukoma tatenda pinjisi vakashayika. Vamwe vari kutovhunza nechokwadi here kuti aiyo mukoma tatenda pinjisi vakatisiya. Mukoma tatenda pinjisi vakatisiya vamwe vanochengetwa nhasi, ndofunga kuti vari kutochengetwa nhasi zvakafamba zvakanaka. Asi takuita se takutoenda padeni apo tinoona kuti zvinhu zvakamira sei. Tibva ipapo tichingokuzivisai kuti zvadii, but tikuti kune vari kunze kwenyika vari kupi pasocial media zvechitoripo zvitoratidzwa kuti nhasi zvadai apa zvadai. Mukomana akatovata mumba nezuro, nhasi tomuchengeta. Chibva ipapo chikupai maupdates chitoenda sei, chitoenda kwatiri kuenda. Izvezvi zitarasikirwa namukoma tatenda pinjisi vangafa kutonoridza kugala kugokwe tichitoto vari kutoya kwedu kugokwe totowana kufara tichiita sei mami chatotoonawo tiri tese ipapo. But zvatoendwa. Saka tatova panguva yekufara kuti takungokumbirawo vanoridza ngazvirire chiro munhu ashayika zvinongowanika kusunungura kunesu vatifirwa uso kuramba muchingoridzawo hama yedu chingotrendi. Saka ndozvo zvatongokumbira pakukura kwedu nekuenda kwedu mberi kuti aiwa tongokumbira kuti musati kangana. Tikaita chinhu chikangoitawo kana kalight sombichana musabva matoti kangama kuti vasina basa. Tinenge tichingori nebasa, but nyaya inenge iripo ndekuti ndimi munotiza kuti tiite basa redu riri mamori madj, basa redu riri mamori matv presenter. Tinyorewo panews, tise panews chero mukangotaura kuti matisi vananhingi vari kugadzira zvakati patogadzira album paipa izvo ukatasa kuti hatina kana kwarakambotaurwa album ramukoma tatenda pinjisi. Dai makaritaurawo kuti tikufara mukoma tatenda pinjisi zabudisa vari kugadzira kubudisa album rakadai sezvamunongoitawo mamwe artist. Tiitewo saizvozvo, musazongoda kuuya tafamba kudhiraivha mota muchiya kuno Goko kuya kuzomanya Goko zoti mukomana ari kuafa saka takuda kumhanya kunomuona Goko ikoko kuti timuvige tudai. Mowanei zvino? Mowana maviews, mowana malikes chete, ndafa zvobetserei izvozvo? Ndisewo pastandard yekuti ndinokwanisa kuzviyopa ndega pakanzi parodawo mapenisi ndinomhanya ndega kunozvitengerawo mapenisi. Ndisakukumbirai mapenisi, handifaa kukumbirai mapenisi. Ndisewo pastatus iripo, ndisewo pastatus iripo. Kufa inguwa, kutotoziva izvozvo, kufa inguwa. But tingoti tijegeiwo. Ndikaona katakshop kangu kandee ndinako ndichiita katakshop nzara no company yakati yakaisirawo kachongo katakshop. Kachongo company yakadai handikukumbire mapenisi. Ndingomanya kundora katakshop kwangu. Mwana ndabhuroka umwe ndirombe. Musanditi ndirombe musati mandiitira chinhu. Motanga kuti irombe riyari chakadai so. Ndokozosvika mukufa ndisina nyanya nacho. Izvi tiri kuzvitaura kumatist ese ari kuteera, kumatist ese asara asina kufa aripo. Maitiro zvakanaka, handisi kudai inini chete. Tikuti vamwe vese tarisai iko zvino vese tofange tese tiri maartist ari kuratidza kuti aiwa zvinhu zvaita se zvinhu zvakamira zvakanaka. Asi taura kuti kwanzi dai munhu wese afamba, artist wese afamba nemota yake, manager afamba neyake, dramist afamba neyake. Mota iso kuti nzwai munhu arogara zvakanaka kuma. Mota kuso kunzi kwai munhu kundibetsera pakurekodha nekundibetserawo pakuita kuti zvinhu zvangu zvifambe, mashows angu anga akarongeka. Ndichindawo kushow ndakachenawo, ndichindawo kushow ndichinyatsokunze. Varume zvipo tinazvo zvipo. Musaona sokuti takadai so mukati hatina zvipo. Tinazvo. Pane munhu tatenda pinjisi anoimba, anotamba, anoridza gitari. Zvese izvozvo munhu aikuti chero ukauya kwamuti ndoda kuti undibetserwa apa. Moyo wake naWard Pinjisi zvangofanana. Ward Pinjisi vanhu vanga vanobetsera achiridza, achiita sei achibatsira. Ingori musha wavanhu vakangokomborerwa kuti havana kana problem. Hapana munhu andakanzwa achinzi akabhadhariswa na mukoma tatenda pinjisi. Kunzi akabhadhariswa kuti kwaenda kubatsira azviite. Handina munhu andakanzwa achidaro. So ngatingoramba tine moyo iyoyo yekubatsirana. Tichida mberi chibatsirana. Ndofunga vazhinji tichanosangana musi wa 18 April kuGoko. Vazhinji tichaonana live kune vangu vasipo
kune vangu akakundikana kuuya kurufu vazhinji vachaenda ikoko. Saka ndinongoti ngatirambe tiri pamwe chete, ngatirambe tichibatana, ngatirambe tichi maartist, ngatisabatana munhu afa chete kana imaartist wofuti imomo ngatibatsani, kwete kumirira kuzongoti munhu ashaika makutanga kuti makuya kumba kwakachongo kuzoti kwaita kuzochima kachongo. Kwa ndiri mupenyu muri kumbonditirewo chi chimbonditirewo something, ndiri mupenyu chimbouya mbonditirewo something. Pane munhu asingazivi kachongo here, uya mbonditirewo something ndichiri kurarama ndizotiwo kana ndafawo paipai mozotibuda ndira kuti muri kuona chitina ichi chirapa ichi ndini ndakatomupa chitina ichocho mukomana ndindakadai so. Isu ringobudisa kuti mukoma Tatenda Pinjisi inini ndo vachinichengeta mucovid, ndo vatonichengeta mucovid bwezi ini ndakanga ndisina, but munhu ane mwoyo wokuzoti hamufana uyu kwau ari kugara muHarare, ine ndokuteme ndakana kugara muHarare ndaitone chidowo chekuti nditese ndisimuki ndokupinda muHarare mufana ona ka unogona kuperedza ramari uchikafu chirega inde chikubatsira uchikafu iwo chipusha mawikisi ako. Ndo patakaita dzatisakuri drama rikarira dzatisakuri vanhu vakariona kaita sei. So zvinhu zvatinongoramba tichiita sei tichiona kuti saka murume wedu anga aripo aitotarisira kuti stage ndakaita show nawo yandakapedzera kuita yemuna February mukadoma pajamaya paipai takatoita show tese. So zvinhu zvinongoramba ingondotata mchinda ndiye aitondirongera futi mashow acho kuti amfana samira handi mberi ngatiite sei ngatipushe. Saka zvinhu zvanongotenda kuti dai vanhu vakaramba vane mwoyo wamukoma Tatenda Pinjisi musatitsvinyira mamwe maartist asara, musatidadira. Tikauya kwamuri da yopi kana musingakwanisi musati auya mangwana imuchizoti mangwana acho hamudi kutiona tiudzei kuti aiyapo masapota tinovhiringidzana pachedu isusu maartist. Masapota akuudza chokwadi matsigiri vedu isusu maartist tinovhiringidzana kubvira kune madhirama vacho tinovhiringidzana pachedu. Ukafonera munhu chamani ndachikumbira kuti mboyekitawo tese katidaiso atangodza kuti saka ndichazoona kuti manager akazodai iwe inini ndiida kunanga direct zvakafana baba womusha nababa womusha votisangana utaradza pa ndichazanga ndaona mai vazodai aiwa handitoona mai kwete chatanga shamwari mukomana wayo auya kachongo atouya shamwari arati zvakati arida kuti tidai totoenda mberi zvinhu zvotofamba zvakanaka. Saka chiri kunitanga kuti indaona manager iwo saka akudza ina nda manager ndiyani inditori nawangu manager kusatotuma manager kwaurika kuziva kuti iwewe neni tiri chinhu one, tiri one family, tiri vana vemunhu one. Saka iwe kwauchizondidirecta kuna manager kutanga kuti indaona na manager kana manager ozokuudza mashandiro atoita ndotanga ndaona iwewe togara pasi wonangane kuna manager achitaura agera pa ini chitaura ndigera kwete kuti like unenge watondodza kuti akusoda kushanda nini. Saka ndozvo zvatiri isusu maartist ngatisarasirana mukana. Hausi kuziva kuti chatituma kwauri chii unoziva here chanituma. Kune vamwe vasatotomboacta, kune vamwe vasatomboimba vari shungu kuti dai ndinogona kuacta pandikabatawo kachongwe kandikambomufonera ndombonza kuti kachongwe indoda kumboacta newo shamwari zvinhu zvoda izvo worit it's okay shamwari uda kuita nini kana pari chidiwa join fee mari yakati shamwari uya kutojoina totanga kutoacta tese usatoenda unoona manager anongosvika chimudza kuti join fee mari yakatika andikona anongoenda kuna manager osvika kudzona manager kuti join fee mari yakati. Saka wadi kungomudza zvinhu izvozvo zvinhu zvakapusa izvozvo kuti unongokwanisa kungomudza munhu kuti join fee mari yakati shamwari wotoita se wotopinda. Tisu tiri kutsikirira vanhu vada kusimuka, vanhu tisu tiri kutsikirirana maartist tisu kutsikirira mamwe maartist ari kusimuka. Why? Munhu akauya kwauri seproposal mupe mukana. Pamwe ndiye aroda kutokuridzira gitari rekuti unotobva watoita mbiri kawani, pamwe aroda kukupa zhira yekuti tese utoyambuka. Zvizvo zvitofamba zvakanaka. Vese vana mudhara Jacob Moyano wakatasa mavhidhiyo ndindo totoshanda tese ndotopindawo kumavhidhiyo achinde uya mufana uya umbotamba uya umboita se vanhu vatokurudzira malegends ari boa amene ndichi chinoitika. Isusu vafana vachidiki tisu tinongokawadhana malegends ese aya hatori boo zvekutodaro. Malegends anokupa time wese ana mudhara Green Zulu anani vese havana chikawadhi ndakashanda nawo vanhu vese atotaura ndichitanga kutopinda muHarare takatopindawo muHarare tikakwanisa kuti tikwanise kumbotenderera timboona kuti zvakamira sei. Takasangana nemaartist nemadhara takasangana nawo vatori nerudo, but isusu vafana vari kusimuka tisu tinongoita kunge ameni tongozomira kutukana chete kuti kana mbiri ikaita munhu vautangwanze akazodai ndo pamozonditsoma ndasimuka mirai muoneka gore rineri tikutongoitawo hitiwo totobva tatoitawo mbiri mozotanga kuti aya tauda collab takuzodai but takambokufonerai tikambodai so Tatenda Pinjisi akamboda kushanda nini mukatomuti toshanda neava. So that is bad. Ngatibatani tishande pamwe chete tichitenda mukoma waTatenda Pinjisi vakamira nemukomana kubva kumashure ndiwo mukoma nemunin'ini vasina mbowa kana problem yavo kana pasocial media sezvamunowa uchinzi uyu mwana wanhingi uyu ane bhendi rake uyu ane bhendi rababa vari kushandisa bhendi rababa wano uyu ari kushandisa zita rekuti uyu ashandisa zita rekuti umwe nemwe arota zvake
hapana ngasina problem. Chizoziva kuti Ward Pinjizi aitouya kumarecords achitobetserawo Tatenda Pinjizi pakaita marecording, aitouya hamfana kugadzisa apa ita so zvainakidza. Hazvino kuti Ward Pinjizi anoziva zvese, hazvino kuti Tatenda Pinjizi anoziva zvese. Saka ngatingovai pamwe chete tiri chinhuhwana wakomana. Hai ndinongotenda hangu vatsigiri hamuna kana problem, mutori vanhu vatori bhoo. Vatsigiri mutori bhoo, imi makatopenga, rambai munesu muchitikondora pamemaona kuti apa tiri kutadza tigadzirisei. Ndichitokutendai pa 25 minutes idzi madzidza zvakawanda nezvokutaura. Anongana chero kumaprofita kwekwe. Maprofita anongomira chete kuti kana ukaona kuti mwakuita mbiri wotanga kutukana. Wotanga kuzoti iwe wakazodai kungomira tese kungotaiwa bhoo shamwari chimbochovha chindima ichiitese ufambe. Tinodonedzana tisu. Maprofita vanodenzana vega, matisi tinodenzana tega. Because the time yekuti ukatanga kungodzwa nevanhu kuti akazodai uyu, uyu anodai wakutodonedzwa. Ndio paunozoona ata kuenda ana sekuru paya ana sekuru Musundagoro, ana sekuru Kanengo, ana sekuru Banda, ana sekuru teta vanhu vanenge vakutoenda iko kwatona kuti zvekumachechi zvacho kune discord ririko, kune discord zvokuti kwa prophet vaita chibhebi zvine basa reizvo zvinoisa pa social media, zvine basa ranizvo. Saka ndinongotaura kuti matisi tinozviringidza isusu vatungamiriri, tisi tinovhiringidza, tisi tinoita discord. Richonzi discord iroro kana uchiri muri muchechi unzi uri kuimba nediscord, ndiro rinoitika iroro. Because taimbonamata newe wazoita chibhebi takutokuudza vanhu kuti mukomana ane chibhebi akazodai, zvine basa reizvo. Ngatingorambai tichingofamba nebhora. Imi vatsigiri tinokutenda, hamuna problem vatsigiri, rambai munesu.